Pane wakauya wekwamurima wakabva UK arunditheretena. Chandakakwanisa basi kuenda kunozisa, kufonera mupurisa wamambo nekuzisa kuna mambo kuti kune vanhu vari kunitheretena vane nyaya yakaitika. Ini handisiri munyaya dzavo baini. Changu basi ndiri mubatsiri wekubatsira vanhu. Saka uchiitirana nyaya dzavo kana pane nyaya dziripo kare vanopedzerana. Saka wakuti madzibaba ndiwo uri kutifumura isu. Akatanga kumwesa hembe echiti ndoda kurova panapa, apedza kumwesa hembe obva azunza obva then wakandidhonza kundipushira kumadziro kwakubvarura hembe yake. Bvarura hembe yake, akabata hembe yake anga nevhesi mukati kwakubvarura kukanda yake iye zvikanzi iwewe ndio uri kugara namadzibaba ari kuprofita iwewe. Ndikati hongu mama. Zvikanzi iwewe uri murumbozvifambisa sei? Ndimuri kutaura kuti hei isusu takauraya. Ndakati iya inini here ndini ndakuprofita here? Baita ho bata mupfupi bata murefu. Ndokubva ndafonerwa namadzibaba andiriya panyaya yemhuri iya yekwagwizo. Ndofunga munoizwisisa, vakawanda munoiziva, yakabuda pano paUtindi TV, asi yakanga yatangira kuna madzibaba andiriya. Ndo vakakonzera zvese kuti tizosvika patiri nhasi uno. So nyaya yakunetsa apa ndeyekuti madzibaba andiriya vatifonera vachiti ndiri kutheretenwa nevanhu vainongedzerwa vachipumwa panyaya yekufa kwaJokonia Gwizo. So paita dzimwe mhuri ipapapo dziri kuuya dzichikatozosvika, vamwe vakatobata kola hama yamadzibaba andiriya nekuda kwekuti sei matifumura. Ndo matsananguriro ari kuita madzibaba andiriya. Regai ndisakupedzerai nguva tipinde munyaya iyoyi, asi nguva dzose don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukovhu, chiro kuti kana washuva zvikovhu unongomhanya paUtindi TV. Musakangana kubaya like. Makadii madzibaba andiriya? Baba makadini nekumhoresa mhuri yeZimbabwe kuti makadii kumatimana kwese kwamhuri. Aiwa, tinotenda. Riri sei basa? Basa tinaro baba, hatishori Mwari, tiri kufamba naro. Zviri kuita? Zviri kuita zvakanyanyisa. Vanhu vari kutestifya here? Kwai zviri kudiko nevanhu? Vanhu vari kutestifya zvakanyanyisisa. Mondoona zvekuti nekubatika kwacho kwakushupa nekuti basa rinonga rakawandisa. Zvekuti handimaona pamasvika vanhu vanga vakandozara apa, vanga vane nguva wakamirira. Harichaiti manje kuti tingorita basa richibva rapera, kwambomhanya kuenda uko apa vanhu vari kusara vakamirira. Alright baba, hatisi kuda let's hope hamuzotira sisi pamberi apo. Takaona vamwe vachitanga vachiita zvamuri kuita izvo, vachifaya chaizvo. Manje ozoona munhu waane bhima yake, waane chakati, haachatobatiki, plus basa racho haachatoiti nemwazvo. Vamwe vakukiya. Zviri kuoneka shuwa, zviri kuitika mune wakawanda. Aditi? Imi muchadiwo. Ini chishuwo changu ndechekuti kumhuri yeZimbabwe basa richaramba richibatwa, basa richienda mberi. Nekuti zviri kuitika baba, kune vanhu vari kuziya basa. Vari kunzvimbo dziri kumaruzevha kana nzvimbo dzisikazikani vanhu vakawanda. Vachitorova basa ka. Asi vanhu vachimhanyirira kumwe kwavari kutoenda kunoti basa racho harirohwi, mari dzavo dzadini? Dzatorwa. Isusu chiwimbo chedu ndechekuti kwetiri kunoku tiriko pakubatsira vanhu. Ende mimi kusvika kwenyu kunoku michizwa kuti kune kuri kuitwa basa rakadai nekuzotitanga kuzikana nemazikanana nemabasa atakuona mawandira akaita nekuda kwenyu. Tonga tichitozvitenda nekuti tiri kumamisha kunoku basa riri kuitwa zvakanyanya. Ari makomo kana mitsanyo dziri kubatwa. Asi vanhu vanonga vasikazivi. Saka ndinopa kutenda kuna Utindi TV zvakanyanyisisa. Right. Vakuru vanoti rinononoka ndirisina muriwo. Ngatikurumidzei kumhanya kupinde munyaya yedu yezuva ranhasi. Ndakapedzisira kuonana nemi kwaChief Marange paine nyaya yemhuri yekwagwizo, handiti? Nechokwadi. Nekuda kwekushayika kwakaita baba vavo aiti ani Jokonia Gwizo, vavaiti akangoonekwa akachekwa musoro ari pabridge, gurokuro rakabviswa iri. Patakapedzisira kwaMarange, mambo Marange vakati hatisati takuconcluda nyaya kana kuti kupa judgment pasati pafambwa. Vanhu vakafamba padare ipapo vakaenda panhingiri napo.
pasekuru Gonavaroyi vanga varipo zuva iroro handiti right. Chititsanangurirai zvakaitika nekuti ndiri kuzwa kuti muri kuti pane zvakazoitika kwamuri kubva zuva iroro kusvika nhasi. Tirondedzerei rungano rwacho. Tinotenda baba paUtindi TV. Nyaya iripo, nyaya yakafamba yakadaro, ndofunga kuti makanga muriko tichiona zvaiitika zvikazoti 2 days zvinhu zvino zvabuda pachena, zvese zvaya zvikamirirwa zvikaitwa zvakaitwa, mari ikatotorwa ikaenda, nanhasi hapana zvadini zvaita. Asi nhasi uno ndiri kupa kutenda kuna Utindi TV kuti kune nyaya dziri kuitika dzakawanda dzisikabudi zvakanaka, vamwe vachitya kuisa nyaya dzavo pasocial media. Asi nhasi uno kune kutenda kuri kutoita vanhu vakawanda kusocial media yauya kutibatsira, nekuti chitarisai mafambiro ari kuita nyaya. Patakaita nyaya taenda kwamambo paya, nhasi uno yakudzoka zvine simba kwandiri manje. Kuzi madzibaba iwewe wakauya kotifumura muno, madzibaba iwewe uri kuronga naanhu kuti mubudise nyaya idzi. Saka nhasi uno kune muchinda wakamurima utozwa wakabva kuUK, akatombosvika akazunza vanhu vandogara navo anozi baba aneni ari apo, akatoatretena ari kutofamba achitaura kuti madzibaba tiri kumuponda, toda kumurumbirira, toda kumudzinga ipapo, ichitaurira vanhu. Ndine vanhu vazhinji vari kutondifonera. 2 kune vamwe vekwana Soroti vari kutofamba futi vachizvitaura, vakaonana namamai panapa vakatotaura kuti mbuya iwawo ndoda kuaona, ndikudza nemadzibaba anogara pamba pavo. Saka kunoku baba tiri kutotretenwa zvakanyanyisisa. Asi chisingazivi vanhu ava baba kare, mabasa atiri kuita haasiri pasi pemuti ba. Isusu takatestwa, tiri registered. Andiri muri kuona uku kumhuri yeZimbabwe. ID yebasa iyi inoratidza kuti basa iri tiri kuriita zviri papi? Zviri pamutemo. Hatisi vana madzibaba okukinja. Kadi, membership card. Ikadhi inoratidza kuti isusu tiri kuita basa redu zviri papi? Zviri pamutemo. And license inotobhadharwa kuti pagore pandobviswa mari. Neimwe mari, license yacho haipo futi, inotobhadharwa imwe mari. Nekuti nhasi nini ndikasangana dambudziko ndikarwiswa, totomirwa nemaloya ekambani yedu isusu. Zvatiri kuita zviri pamutemo and zviri under hurumende. Saka nyaya iri apa, nyaya dziri kufamba baba dzichitretenwa, madzibaba tiri kumuponda, toda kumudzinga, akandodai tiri kuda kuenda pamba pacho. Zvekuti pesa apa ndai ndiripo, ndakambobuda ndikaenda kuPenalonga kwandaienda kogadzira nyaya dzemaini yomwe munhu. Kwauchidzoka manje ndikamboita vhiki ndiri kunoswa naVoiri. Asi ndichidzoka ndanga ndichindofonerwa, madzibaba muri kutsvagwa, pane wakauya wekwamurima wakabva UK arunditretena. Chandakakwanisa basi kuenda kunozisa, kufonera mupurisa wamambo nekuzisa kuna mambo kuti kune vanhu vari kunitretena, vane nyaya yakaitika. Ini handisiri munyaya dzavo baini. Changu basi ndiri mubatsiri wekubatsira vanhu. Saka uchiitirana nyaya dzavo kana pane nyaya dziripo kare, vanopedzerana. Saka wakuti madzibaba ndiwo uri kutifumura isusu. Saka ndo nyaya dziri kuno baba, zvokuti ndakatozisa futi kumapurisa nyaya dzese idzodzidzi. Vanhu vese vamuri kutsanangura ava ihama dzevaya vanga vachipomerwa nemhuri yekwagwiso. Ihama dzacho manje. Okay. Right. Ngatidzokei bichana kumashure. Pamwati akauya akatretena akazungunisa, ndiani akazunzwa? Ndi baba aneni awari apawo. Ndiani wenyu? Baba aneni ndiani wenyu? Baba aneni Muning'ina. Kuzunzwe, kubatwe kore? Kutobatwa kwakuzunzwa, azi wakatanga kumwesa hembe echiti ndoda kurova panapa, apedza kumwesa hembe obva azunza obva azi ndobva ndatoendera kumadziro tichizunzwa ndiye mukomana iye. Azi handina hangu kuda kudini kunetsana naye. Ndiye wekuUK uyu. Wakaita izvozvo. Ndopa ichitaura kuti iwe ndo uri kugara namadzibaba, tiri kuuya tichimudzinga tichimuponda madzibaba wako ipopo wauri kugara naye. Wakura zvakadiko munhu iye mukomana wekuUK uyu? Uyu ini handitombomuzivi ende handisati ndatombodini ndamuona. Changu basi kare kutozwa chete. Okay. Saka muri kutarisira kuti nyaya iyi mungangozoisa mudare ramambo here kana kuti mune pfungwa dzipi? Nyaya ndiri kutarisira apa mange kuti baba isusu tinokwana kwese kunga mauniversal charger. Kune nguva yatinopa vanhu kuti wakada kuita zvavanoita zviya. Munokwana kwese kunga universal charger. Haina side, haina positive ine negative. Kana ada zvokuti ngatiite zviri spiritual kana kuti zvekumhepo, toita zvekumhepo. And mhiko dzedu kana isusu minamato yedu haibati pasina mhosva baba. Ungawawata uri uko uchita chese chauri kuita. Asi
Pono achitsvara kana uchiti uchitsvara ndaakukwanisa kuita mhiko inodestroya kana kuti inokubata manje. Bhozi yako unoti une mhosva kwete kuti muri kufamba ipopo moitirwa chamunoitirwa hazvina zvezvinobata. Saka isi tinomirira mhosva kuti mhosva idini iite. Adaro tinozosara tosvitsa hedu kuana mambo tatopedza naye kare kare. Okay. Kuroti dzenyu nyaya munopedza. Nyaya tinodzipedza zvakanakisisa. Zviri kuitika panapa baba kaere. Panapa kubva ndauya mukati menzvimbo ineyi ndofunga kuti mukasvika kana nharaunda ineyi zita rineri ratinhira ndofunga kuti maona munhu wanga akasungwa apo unorwara uya ndototi ndiri uko mabasa panapa ndinosvika anhu akaita zvekumirira akatozara. Saka basa ratiri kuita muno mubaba ibasa guru asi kazhinji ndoda kutenda zvisikaiti kuti ndi TV kuti mamwe mabasa atiri kuita anotyisa ekuti tanga tisikakwanisi kuzikana abroad. Asi nguva ineyi kati ane mukana wekuchidini wekuchizikana zvakanyanyisisa nemabasa atinonga tichidini tichiita. Kubva patakaita nhau dzandakaita dziya baba, munhu wandiri kutaura ndakabva kobatsira kana kuti kwandakaenda ndichienda kwakutouya wanhu warutoti taona nyaya dzenyu paonini pauyu asi tazombotsvaga chiterera kuti munhu unobva papi kwautozwa kuti unobva kusaidi kwedu kwatinodini kwatinogara isusu ndokuzotosvika kwatatoita pana nanhasi uno kuri kuuya vanhu vakawanda. Kune munhu wakatobva kuuya umwe wakabva Nyamajura kune nyaya dziri kumakoti asi atina kuzoonana naye. Kune vamwe vanhu vari kutosvika tisipo tisikazivi kuti wazoziya sei asi nekubudikidza nekuti basa riri kudini riri kuenda mberi. Ngatimbotorai mukana unowe madzibaba wekuti timbokubvunzai mibvunzo iyi. Tinotenda. Wekutanga mubvunzo ndewekuti imimi samadzibaba mune nyaya here dzamunoti idzi ndiri best kuidziwo idzi handinyanyiwo kudzigona dzinodawo vamwe kana kuti munogona dzese? Ini handigoni dzese asi muchidimbu inini nyaya dzangu dzendiri best. One, pakauya chizi munhu unorwara kana kuti wazvimba dumbu kana kuti une kenza kana kuti munhu unorwara asi uri kuenda kuchipatara zvinhu zvacho zvisikadini zvisikaoneki, basa iro rinorohwa. Aya anoti tine maacids aya basa iro rinorohwa, especially urwere hwekuti munhu une urwere hwaari kuzwa kuti watendera machipatara asi hausi kuoneka urwere hwo tinohubatsira. Tine dzimwe dzatinotoita zvakaita asima tinodzibatsira nedzimwe nzira dzekuti munhu azoenda unoshamisika kuti ndini here ndakatora nguva yakadai ndichirwara. 2, tine kubudisa kwatinoita ngozi mweya dzezvikwambo dziya kuti imimi matora nguva imimi muchingobatsirwa asi hamusi kuziva chokwadi. Tombodaidza zviri kushupa kuti chiri kushupa chiko uda kuziva chokwadi here kwakubudisa zvobuda papi? Zvobuda pachena. 2, kune vanhu vanotaura kuti tiri kushandiswa mubobobo kana tikumba kwedu kune makona, kune mhiko dziriko, kune urombwa, kune tokoroshe dziriko. Mabasa atinoita zvakatonyanyisisa iwowo zvekuti taaita makawandisisa kwenguva yakakura. Kubvisa zvikwambo. Ngatiti munhu wakarombeswa chikwambo chake nasekuru Story haachachidi munodii? Isusu chikwambo tinobata asi tabata chikwambo manje mweya uyu unoda koripwa. Hatikunyeperei kuti tabata chikwambo isusu tobva tatidarira nyaya dini yapera. Bozi mweya wakashandisawo kawo tinotichitaura kuti chiendawo dini woripa. Ukusauripa kaere tanyabata kaere nhau yaiperi manje. Ndo pamunozozwa mwachiti ndakaromba ini ndikapuwa mushonga sindakaurasa mushonga wacho asi mhepo yakuchinetsa wapenyu asi ana chainacho chekuti une chakasara ichi asi mhepo yakutambudza wapenyu. Chisikaziwa teereri kana vanhu ukaona waromba kuromba hakudiwi. Ukaromba whether like uchazi enda uraya munhu mweya wacho ndio unoenda kunodini kunoshandiswa kana kuti nini mweya wamunhu wakafa wacho ngangaya utodini inawo yochikupa. Saka chiri payapa hachisi chaunopuwa spirit iri pachinhu ichocho ndio iri kuenda kunoshanda. Saka vanhu vazhinji zvavasi kuenda kunoziya ngechekuti hakuna unorombwa unoshanda usina mweya wamunhu mukati. Alright. Ndoda kuziva kuti kana munhu mwabata chikwambo imimi pamuruti munhu ngaende koripa unondoripa kupi? Kwaakarombera here? Kwaakarombera tinomudirector omomunzwa kuti enda kwakati asi ati direct nemuromo tobudisa mhepo yacho ndio inotaura pane munhu. Isusu ati hakiba isusu tahaka inonga yanetsa kubuda tinobudisira pane vanogara pamba ipapo yotaura kuti ini ndakatorwa kwakati zvichidai ndoda kuti mundidzosere. Munhu unonga akaita nhau dzake kana achipoka here unotozviziva kuti ndo kwandakaenda kotora ikoko. Okay. Right.
pane pandiri kuda kuti pandijekere. Munhu akaromba ari kuti ndanetswa handichazvidiba. Ndakamboenda kuna vamwe mbuya kuHarare uko. Vanga vakavaka imba yavo akaine marumu akawanda ndezvekuma 9-10 iko kamheno yarari ruzi kuimba, but vaisararamo. Kana vachida kuraramo vaivata vakagara pane kamwe kakona so sitting room, vogara ipapo. Vakabva ipapo vakandorara chete mune any bedroom, amwe mabedroom ari kumberi mberi uko. Vaifuma vabuda vatotsvetwa panze chaipo. Munoita sei? Takadai nezvedza manje tine vanhu vatinoshandizana navo panyaya dzakadai idzodzo. Watinotaura kuti isusu tiri kushanda basa redu rekuti tiri kutora zvinhu izvi toparadza, asi chekupedzisira mweya unoda kuti udzoke kwawakadini, kwawakatorwa, because chisikazivi vanhu baba. Nhasi uno inini ndikaromba, inini ndinopuwa mweya unopuwa ka, wobva wapedza mhuri chiri kubenefita ing'anga, because mweya wemunhu wese uri kufaka uri kuenda mugona reching'anga koita chikwambo zvechireva kuti wese uri kufaka romba mweya wake uri kupinda futi pai mugona. Mochizoona kuti wese waenda kunoromba kairi uri kupuwa mweya musheti mweya dzacho dzinonga dzichibvepi, unonga usirwani ba. Wese waurayiwa ngemweya uya uri kudzoka kugona reng'anga wakutoshandiswa futi. Anhu akaurayiwa ngeonini yaya wakutodzoka kugona akushandiswa futi. Okay. Saka mwati mimi mukabata chikwambo munobva mapisa. Tobva tatopisa kwauparadza. Kwachikutaurira kuti atinopedza nyaya ba. Ko akaenda akarega koromba, imi akarega kuenda koripa, imi mwapisa zvinhu zvese zvaangaenda. Ndio mhepo yaye munozoti iri kupedza anhu kuuraya. Pane zvimwe zvekuti baba, kune nhau yekuti nhasi unowu urombwa hunosiyana. Kune urombwa baba kuti unopedza dzinza, iyo wakanyanya kuita hwemari, unodeura ropa. Kune urombwa hwekuti chikwambo basi chinonga chechidini chichishandisa wanakomana wanasikana kuharara. Saka nyaya inoenda kunoitika ngekuti paya chinoparadzwa ngechatinoona ngemaziso, asi mweya wacho unonga uri mumhepo. Okay, ndo unoda koripwa kuti udzoke kwawakabva. Saka ukanyasa kwai isusu tobatsira, tinotora zvikwambo toda kana mweya usina kuenda kunodzoserwa baba, apata zvauri kuita. Ende ucharamba uchinetsa marudzi kuti tabatsirwa ngaporofita kana anosvika 100, asi dambudziko harisi kudini, harisi kupera. 2, kune mamwe matare baba ekuti tichirarama vanhu vanofana kuziva kuti ichi neichi hachiitwi. Ukaona wandoromba watotanga kukuwadza dzinza rese, ende kuzoti nyaya iyoyo ipere nenguva yatari inei baba, kune vamwe vanhu vari kuti tinoita tinodai, asi vanhu vachizoramba wachidini, wachibatsirwa zvisikaperi ba. Saka madzibaba imimi muri mukuru wechechi here? Inini chechi yandinopinda inyenyedzi nomwe. Asi Johani Masowe inyenyedzi nomwe. Asi nyaya iripo manje, ini ndakanga ndichipindira ndiri kuSouth Africa. Ndichipindira ndiri kuSouth Africa since 2017 to 2025. Zvichireva kuti nhasi uno inini vanhu vandinobatsira ka here, vanhu vandaitaura navo papi pamafoni. MuZimbabwe muno ndandisati ndatonyatsa kuzikana zvakanyanyisisa, because nguva yangu zhinji vanhu vandakabatsira kuSouth Africa. And 2, kuchizozikana kwangu ndokuti hana kutora nguva baba, zvekuti kana nyazi nhasi uno Joni kune basa rakaita sei rekubatsira vanhu kuSouth Africa handidzoki. Indau munomu macho ka here ndakazotozvidiscover later kuti kana uchiziya basa baba, vanhu vaunobatsira vanozara. Mukaona izvi mukaona apo anhu akatozara apo. Haiti zvekutomboti kwai unotsvaga kana kudini, kusvika vanhu vakandozara chete vari kuti taikobatsirwa. Saka muZimbabwe muno chandakaenda kunoona ndechekuti kuSouth Africa zviriko zvataita, kunyange ndakambomuratidza mapiki andaimuratidza evarungu ataitobatsira. Tichitobatsira vamwe vanhu vasikatauriki ba. Asi muZimbabwe muno takaenda kunoona kuti wakawanda vane matambudziko avari kuda kubatsirwa. Saka nhasi unowu ndasvika pakuti kunyange ndichifamba ndakabva kutouya zuro, hatichakwanisi kusanganisa kubatsira vanhu wapi waya. Nhasi uno ukaona uchiita basa raMwari pachokwadi ka here, baba, vanhu kubatsira wakawandisa vane matambudziko. Unongozwa mafoni aperi ngiri nguva nenguva. Ndofunga kuti kuzoya kwamakaita tichizoonana ka, patone nhau dzimwe dzakakura dzadini
dzabuda. Saka ndosaka maona tiri kupa kutenda kuti ndi TV zvakanyanya kuti ndi TV ndio yatoita kuti tichidini tisikane kuti wariko wanoita mabasa vari kumaruzevha but vanhu vanotenda vachienda kotorwa kana kuti 600,000 mari dzakatowandisa asi kunoku wachitokwanisa kuitirwa zvimwe zvinhu zvisikatombowanetsi kana kuti zvisina zvimwe zvinotonetsa kuti ndinozozvikwanisa here kuita izvi vanhu vachitoyambuka. Imimi wacho munhu akauya aine dambudziko munomuchaja here? Inini zvandinoita manje ndine matambudziko ekuti munhu wauyawo panapa uno matambudziko akaita sekuti toda kunyengeterwa kuti ndoda kuenda kubasa ndoda kudai ndinotaura kuti ndinomubatsira pachena nevanhu vechechi kozouya pakuti hausiri wechechi 2 une nhau dzakakura dzinoda kusvika kumba kwako kuenda kunoti kuitirwe basa ipo patinowataura kuti chitsvagai mari yakati tikatadza kudaro baba handiri mukona license inobhadharwa kuzinata inobhadharwa pagore ndine imwe yacho yandakasiya kumba inobhadharwa futi pamwedzi. Saka tine zvinhu zvakaita sei membership card inobhadharwa yekuti nhasi uno ndikaita dambudziko kana ndikaenda kuti vanhu vari kundityidzira waya wakanetsa murumo wandaitaura wakanyaita siti zvese zvawaita isusu tinemirwa nelawyer 2 havasiri kutaura nenini because nowa nezvo zvangu zvakadini zvakakwana hazvisiri zvepasi pemuti. Okay madzibaba ndazwa. Masoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe? Masoko angu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe ndoda kuti musanetseka kana kusangana nematambudziko wariko vanokwanisa kukubatsirai zvisina zvinorema kana zvakawanda maningi vanhu vese vane matambudziko akasiyana siyana tangai matsvaga kuti munhu anoda kubatsirwa ndiye unombokonei baba. Tine zvimwe zvatiri kuona mumasocial media kune patinotoziva kuti n'anga yakati kana kuti muprofita wakati ukaenda une dambudziko rakati unokwanisa kuridini kuriita uyu pana nhingi ukaenda une dambudziko rakati anokwanisa kuriita asi problem iri kutoti vamwe vanhu vazotorerwa mari vachihirwa mari kunofunga kuti akazwa kuti n'anga yakati ine mukurumbira kana muprofita wakati unofunga kuti unobatsira zvese. Chitsvaga iwewe pari kubuda nyaya dzake kana pari kubuda uchokwadi hwake kuti ukaenda kuna nhingi kana iwewe une mweya wongozi uyu unorowa kubva apedza chibasa. Saka iwewe ukazoenda wakabirwa unotorerwa mari mahara because hazvizvo zvake kuno unotoziva kuti ukaenda kuna nhingi uchiona nezvaanonga achiita wakabirwa zvo zvako zvinodini zvinodzoka. Baba vanhu vari kutaura kuti chakati nokona asi pasina chinozodini chinobuda. Mune zvekutaura here tisati tapeta chirongwa chedu pamusoro pevanhu vari kukuthreatenai? Zvekutaura ndinazvo. Pamusoro pevanhu vari kukuthreatenai zvekutaura ndinazvo. Ndiri kuti vanhu vari kundithreatena basa rangu randiri kuita ini harisiri pasi pemuti ndezvinhu zvakakwana ndinotenderwa kana kuenda kwachief ndichitoenda kogara ndichipuwa mabasa vanhu vachitodirectwa kuzi endai pakati motobatsirwa papi ipapo. Saka chenjedzo yandinoda kuapa ndeyekuti ndofunga ndambotaura kuti isusu tinokwana kwese zvaanonga achida panguva yacho ndo zvatinodini zvatinoita and tine saizi yatiri kutoagadzirira ekuti vamwe wacho vachazouyawo kukumbira rubatsiro kwamuri imi kutibudisewo tanetseka takashashira nhingi kana takaitira nhingi zvakati zvino zvazotidini zvatidzokerera. Saka zvandoda kuti kumhuri yeZimbabwe kunoku kwatinobatsirira vanhu kunyange vanhu vari mukati menzvimbo ino kana uchiuya panapa usauya zvekuda koedza kana kofungidzira because isusu baba panapa tinobatsira vanhu taona kuti dare ranetsa kuti endai motorana kumba kwenyu ndoda nhingi chokwadi chese tobva tachiti Saka vanhu havakupomerana mhosva kuti iwe unoswera namadzibaba iwe unombotaura namadzibaba ina handina munhu endotaura naye bani changu inini kuita basa kana wachifungidzirana wachida ngezvekwawo ndakavamirira baba kuti vauye papi vauye pano vazoita zvavanenge vachida kuita ndakatopedza nawo kare. Okay, alright, tazwa madzibaba. Toda kumbozwa baba munini vakabatwa kola kuti chii chakamboitika vambotitsanangurirawo. Mukoma makadi makasimba baba. Unofanira ndikutaura nani? Nditaura na Reason Mukwada. Okay. Haziko chii chakaitika tazwa kuti makambobatwa kukora? Ichokwadi wakandibata kora. Chekutanga akatanga kundisukumidzira handichangopinda mushopu. Mushopu mune bhutiro store. Zvakaitikire kupi? Zvakaitikira pamatongo. Pamashopu pamatongo? Pamashopu pamatongo. Then wakandidhonza kundipushira kumadziro wakubvarura hembe yake. Bvarura hembe yake akabata hembe yake anga nevhesi mukati wakubvarura kukanda. Yake iye zvakanzi iwewe ndio urikugara namadzibaba ari kuprofita iwewe. Ndikati hongu mama.
zvakanzi iwewe muri kumbozvifambisa sei, ndimi muri kutaura kuti hei isusu takauraya. Ndakati iya inini here ndini ndaakuprofita here. Zvakanzi ari kugara pamba. Ndakati zvaari kugara pamba pedu, ari kugara pamba ari kugara, asi kugara zvirewe kuti imosva. Wari kubatsira vanhu vachipona wakawanda, waimwisa doro, wachitaura zvakawanda maererano namadzibaba. Asi ndakavabvunza ivo vakomana ivo kuti iwewe Big, iwewe hanzvadzi yako yakauya nemwana airwara, haana kupona here? Haana chaakapindura. Saka zvinhu zviya zvakandibata zvekuti ndakazofonera mukoma wangu kuti mukoma, kuno kumusha dai maita michidzoka very fast, because nyaya iri kunoku ndaona ndarohwa. Saka kuti ndirohwe musipo hembe dzenyaya dzenyu ndo kuchizoya kwakaita mukoma. Nanhasi asati asvika. Havasati vasvika? Asi wakazvizwa kuti mukoma wakauya? Haasati azviziva kuti mukoma wakauya. Saka pamakango iye akangobvarura hembe yake akakusundidzirai mukona, hakuna kurohwa? Haana kuzoda kundirohwa hangu, but zvokuratidzawo semunhu wemurume ndakaratidza kushinga. Akaonawo kuti ndogona kutozorohwa? Akaona kuti ndinogona kuzorohwa. Ndo chinhu chaakaona ichocho. Alright. Ndo mamwe mashoko andini. Ndazwa kuti mukomana iye akakubatai muenzi akabva kuUK. Iye akabva, hanzi anogara kuGermany. Germany. Saka akadhiraivha ndege, hanzi ndakakwira ndege rekufambira nhau dzipo idzo. Kutokwirira ndege izvozvo? Yes, dzokuti hazi isusu tine ngozi. Ndo zvaakafambira? Zvakafambira. Okay. No wakadii kuti daro, wanga agonazve, wakachidii kuchichiende kwamambo? Chinhu chandakamutaurira kuti asazouye pamba, ndakamutaurira kuti musauye pamba pangu musina sabhuku. Ende kugara kuri kuita madzibaba epamba zviri kuzikanwa nasabhuku. Kana kwamambo zvinotozikanwa. Kuti pamukwada pane munhu anogara madzibaba. Okay. Saka mune masoko ekuataurira here, because vanogona kunge vachitoteerera nyaya inoi? Chavandinoda kuvataurira ngechekuti kwaari kutambira kunonyudza. Kwaari kutambira kumakata. No one thing chinhu chandinoda kuvaudza kuti kwamuri kuda kutambira ende nemunhu wacho munoda kuzoti ndoda kurohwa. Ndaona zvazokupandukirai futi bheki kwamuri. Ende akauraya ngozi anayo, asi ngaasada kudzitira bani nekubuda kuvharidzira kuti hanzi tine mari. Ngaasatembe kuti hanzi tine mari tinobhadharaba. Ngozi inoripwa. Mutemo wengozi kuiripa, kuti kutsipika kuba kuti ngozi isabudiba. Ndo chinhu chandinoda kuvataurira kuti kwaari kutambira kumakata. Ngaasaite chiita zvaanoda kuita bachiti hazi dokurohwa madzibaba, tichazoachinja makumbo avo iwawa kuita emwombe. Ndo zvinhu zvatinozovataura ari murodhi kwakuachinja kuita makumbo emwombe. Right. Ndiri kufunga kuti okay, zvamuri kutsanangura nemumwe kutaura tiri kuti here, kana vakada kuuya zvemaoko muri ready, vakada kuuya zvemweya muri ready? Zvese tinoita. Makabhalanza? Takabhalanza ende takasimba kwese. Takasimba kwese. Tiri majaindi matete. Mamonya matete. Mamonya matete. Alright, ndazwa zvangu baba. Mazvita tinotenda negwai. Ndatenda. Thank you very much.